wangu Mike ndeipi ndati kwa mhomzi wepadeni pangu kapa next door pangu ka mhomzi yeka anzatambona mashura akabhoyeriswa kudaro shamwari gaya yavanandiitira padeni payapaya ndakatomira zvangu panze ndatora bhara rangu ndaisa zvigubhu zvemvura ndaenda kuchibhorani chaicho kunotora mvura kuchibhorani chiri kudhuze kwana givhi chaichi handiti ka ndakatomira zvangu pagedhi payapaya ndakamirira chi mhiko kuti mhiko auye tibaye tese totora mvura mhomuziyai pane exido pangu yaya vaigara kuacadia vaivai vakubuda pajuropa vakuya kwandiri zvikananzi mwanangu ndakati mamunga sei mama andokumbira kuti undikwenye ndakati ndikukwenyei ngati ndikumbira kuti ndikwenyewo kumusana ndavaviwa kati mama I think I'm too young ndikukwenyei mama made kutsvaga mai Doris vepanext penyu vakubatsirei vakukwenyei kana Alice auye kuzokukwenyai kumusana can you believe that true story manega you won't believe this hanzi aiwa ndoda iwe kuti uyozondikwenya kati handikwanisi kukwenyai ndaita mutete mashure akabhoriswa yasana mbanzwa kudaro so you know what I just started walking man I couldn't believe it man so timiko auya takuenda kunotora mvura so I'm telling miko the same story you know what I heard I was shocked man miko is telling me the same story that ndozvauri kutaura inini several times ugara ndichitovakwenya kumusana ndovacheka nzara atiko murume wacho hanzi ana nebasa yakazungaira anenge akadyiswa he doesn't see anything every time I pop by he just look at me and just smile and say wait ndevashedzi kana kuti pinda mumba pinda mubedroom vari mubedroom kati iwe murume wacho hanzi murume wacho ndiye anogara achitotaura akatodyiswa mudhara yayo kaiwe but amai vave vane muzukuru ane 30 years ega amai vave vari kuma 69 79 I can't believe it says that that's the way it is she is like that vanhu vekakedhi yakaa vanotaura chivete and all that stuff ndana exchichichichi kati Miko, I can't believe it. So we started walking. We got the water from Chiborani. On our way back, guess what? The same woman. She's telling me, Iwe, warambe here from Dakutu Uyos into Kwenya. Kata ayo, andi mahamu kwenye wana Niko here. Niko ndaya kukwenye, ina andi ushkwani sa shukukwenya. Vanu, zera renyu lo ramai, mfunge shwenye, jine urombo. Nanza akana. After that shit, I was like, this woman, she's so crazy, man. I can't believe it. Just what is going on? Oh, my God. The next thing, ndaku seri kwangu, ndaku gazira garden rango, riku seri, ndakasa kaloni karibobo. You know how it is. You know what I like nice things and shit like that. SG though. Here you go again. She comes again. She started telling me, iwe, wakafita kungonuru woko mburugwa iwe. Inda kudada, kushamisira kudada. Iyo mabayasepa akwe, six pack yakwe. Hey, wakapenga. Can you believe that? I said, I beg your pardon. Baba Zogorodza food. I can't say it again because I'm so ashamed. I can't believe an old woman like that say things like that because you know I'm not like that. I don't hear it like that. I don't slide like that. I'm just the way I am like that, you know? The next thing, Yato beef gana my baby. She started saying some nasty things, man. Can't believe it. But one thing really shocked me. The husband was next to her, man. I looked at him, man. He looked like a goofy bug. You know what I'm saying? He wasn't not saying nothing. He's just looking at me. He says, ngo ita mai vawe vakwenga. Iyo shamari, I don't jairira. What's the problem? Urumunu mukuru, don't ever talk to me like that. Because he's a man, so I had to be a man enough. Because amai avanda vanyara bozi mukazi. But this guy says, usadaro mwanangu. Damai vedu, vadaku kwenywa. I can't say him. You can't you do it yourself? She's your wife, man. Why do I have to go and scrub your back and shit? I don't even know what's going on. Zimbabwe, ine mashura akabhoyeriswa. You won't believe it. What's happening in Z, man? I'm not gonna be a Ben 10 for nobody. Excuse me. Ndapota and the CNDN. This is rubbish. Absolutely garbage. Amai vavo kusanyara. Chembere dzemukoro uno dzakajamuka.